Santo Bazadi. Apa mungu naye chijereti. Chijereti kana zvokuita ifambidzana last year na November ndibva tagara ndibva auya ndibva anetsera kuona achirwa befamu ndibva ndatoona kuti auye ndibva vaonana ndibva tatochinjana nhumbi ndibva atondisira list ndibva apiwa list yacho ndibva takazogara tese ndibva nditambisa kwadaigara vatinogare kudhuze nekupa kwemene vatinogara kudhuze nekupa kwavo asandinomoo saka zvadaro tatombogara ndichikura patondombari kutenga mwedzi mwana kuti kilasi apa mama makugara mesera matsika ipapo matindakaendeswa kudhuze nekumba kwaaigara nekumba kwavo kumba kwavo haana kuendesa kumba kwavo akakurojera imba andizvo nekwaanogara asi maigara mese kana kuti aita kuuya aita zvekuuya achirara saka zvadaro ndibva tagara kana tonyoresa nhumbi pakunyika kudhula zitenizvo zvemachatowirirana pesana muna November iyoyo ndibva akatanga kujamba aijamba achitichi toda zvinaa akapiwa list iyaita kuda kuzorora muna August August uye asvika zvikanzi ndisangane mari zosvika December mari yacho nainotenga mota ndasvika kutenga mota uvakangoaroora zvikanzi handozorora mari yekunorenga wanisimawananese mota nekusiya kadai saka tagara August November ndopakazotisisa musikana indiri kwangajeko ipapo akabva andibhurokawo haachataura nini uyo akamutsagara kudhuze nekumba futi ekutanga akaenda naye kumba akaenda nekumba tofanira totisvike ipapo tinofana kungwara kachita zinzvani izvero rakaizvo zvinotaurwa kumba kwani kwevanhu handizvozvo bhozi mukaka ari kuwana dumbu handi mutsagare chikura kuroti mama yangarakari kochamuchagarira kusaiti chii manje kapadaro pabhenda handizvozvo but makaregerera makasiya pane geti pari vhakanti ndobhazadzisa vhakanti ripi handimaona patutaura but matonyangara chii nechikaka panoda kugadziriswa ipapo mama wangu achizivere zvamaitezvo mutauro ipapo inini zvishuwa akauya takataurana akadada kuora takataura takamupa list akatoti zvinhu zvamanyora zvinhu zvacho zviwedzerai because hazviti zvishoma ndobva tawedzera takamunyora list tamuka zvadaro achibva chekutaura kwakuti August ini ndaimisipo ndogara kubasa handigara kuno saka ndakasiya vana vakapana nhumbi muna April achibva paiti August ari kuroora kana akadza August achaya December saka ini ndaenda kubasa ndiripo hapana chandaiziva kuti chii ndozvakaitika kuno iyi nyaya kuzoti uyo akazenga ane nhumbu
kuti uyabva amubvisa because mwana uyu ane kwaandaipanda kamusiya achigara ini ndiko akazomutora ikoko akamuti iwo wamubva yangu because hapana zvinhu zvese ndiri kutaura kwavaita achiti iye ini hapana chanditsa because ndakuzikana kubva kwedu uyo akaenda vakamutenga aenda ikoko mai vacho vasati vaenda because mai vacho vakaenda kulondon mai vasati vaenda vakatotenga grosari rekuti rokuuya kuzoroora rimwe racho mai vacho vachiripo vari vese mai vacho vakati dai kungoti chete kuzvinhu asati zvabatana dai zvabatana davafanira kusiyawo apano because uyu ndinomuziva mwana wangu saka asi nekudawo kuti hapana kuti zvaizoitika zvokuti vangamupuse zvinhu zviitike panguva yekuti mai vacho vainga kuenda kulondon vaitorowo mari yese yekuendesa vakatomuti mota ichitenga iyoyo mota because ini ndoda mari yezvekuishandisa vakatengesera navo panguva yekukaniti mukomana aingoti ari kuziva zvino ndotone maaudio akatorekodha vachitaura naye achiti hapana chachinja iwe uri mukadzi wangu zvadaro nauya inini january ndakamira january ndakamudedza ndikati chiuya tichitaura tigare pasi anditi wozikuye kuti aende kunoku ndakati ngaaende akaramba kuti uyu asi kuda kuti auye kumba kwavo akati usauye because inini handiudzwe zvekuita ndinoita zvandoda iwe gara ikoko zvaangofanana uri ikoko kana kada kuti abarika ndinoita barika asi uri kupi uri ikoko ndichikurodzera kwavo sikuchengeta kwana chikuita unogara uri kupi uri kweikoko asi murume anobvumira kuti vakadzi tu ini ndichazoziva tichazozvitaura sei kuti muzivane kuti mutesi musangane inini baba ndakangotoora ndakambozvitaura kuti hapana chakaipa murume haarandidze kuti abarika lezvidongo iye kana anoziva mhuri yake ndakamutaura naye ndikati chiuya tinenge tichaura ndakaudza hanzvadzi yako yasvika kwako kuti wafanana nini anga asabatika mukomana ukamufonera aikutaura tomuaudio ndakatorekodha akutaura zvekuti saka kuti mari yacho ndeiwanaku handina mari kana ndaiwana ndichazokudza ifa ndinenge ndaiwana ipapo ndoita zvanenge ndaita kuzi mari hairutswe mari haiitwe kutoireti wati zvimwe zvaangangotaura achitaura saka zvadaro pesa munhu andakamumira chikugari pamwe achauya tosangana pakati utaura kuti atira mhuri yake here kuzvino zvadaita kuti uyo akatara mhuri yake here kana kuti haachada toona kuitwa sei kuti uyu akatamisira mwana wenguva basa angasaina akatomudzivisa kubasa kwake aigara akamusona kudai achiti mukadzi wake asi iko zvine zvaakazoita mandene munhu wati naiye zvidai zvakangoitika zvematuminisi akazombori munhu kuti wanga waine taimwatida zvaizvo zviye zvekuitange zvekutamba zvekuti varume munoziva zvinoita varume ndozvakangoitika ipapo kudzimara munhu azoona kuti apa painga se panogarika mukadzi uyu musikana yachibva angoenda kunogara papi ipapo asi uye ainge akati inini handisi kuda kuti uye kuda kuti tiite zvinhu zvine chanera ndii mama pavari kuuye tobva taudza mari toziya kumachi kawani uyu ndozvaaitikwa nazvo manje zvaaita se zvakabva aita se avharika achimuteerera uyu achimunyepera zvadaro manje apa izvo zvaane munhu haachada uyu aakujamba-jamba mwana wake ari kuchengeta mwana wake haasi angasiri kuchengeta takatobva kumaintenance last week makaenda naye futi takatoenda naye futi ikoko ndakatoramba futi kutosaina akatozoita kufonerwa akutotaurwa nemupurisa kunzi ukaramba nyaya chakutonga uchinzi usiku asi takazomuna akazouya ndobva apiwa nhau dzake ndobva ataurirwa ikoko ndobva azofanira kuchengeta mwana saka isu kuti tikwanise chimuchiwo saka apa nenyaya yemukadzi because mama akapanana chiyumbiswa nditi ukachiwo charoora chididi ukati mukadzi ndewako amusati marambana saka todii ndobva takazoti tiuye kuno kuti iye auye tigare pasi iye wotaura achiri kuda mukadzi here kana kuti haachamuda right nyaya hombe iripo kana taakutaurirana chokwadi zveukadzi nemurume akanaka mazvinzwisisa unotaura kuti mukadzi wako unomubvisire kana zviri vhebha handitika kunoko hatizvikonsidi munhu akabvisa mbonano akabvisa tsakirai kuno taakutoziva kuti pane chaapa abatire asi kana zvanga zviri zvokungoti tiburirane haisi zvokuti panga pane ukadzi nechi nehurume hapanga pasina kubaba nehwamai kuti hana chakafisa ivo vari kutaura kana amai vachiviga mavanza zvavataura amai vari kutaura kuti ivo mwana uyu akabatwa kumeso achinzi ndichazoti tozoti akafunga kuti pamwe chii zvichabuda saizvozvo zvoreva kuti kusiya wakati kwenda yakatanga kutorwa mwana wenyu akagara naye kutosiya achizotora mumwe zvoreva kuti uyu amarabasa naye ndingade kubatsira zvinhu zvishoma zvavo kuharare mavati kwasosera ndikwamaka right kuti mupinde mudare redu kwamadziva rineri makaona mupurisa womudare rino
sekuru wangu ndo wakapembeza. Alright. Ukakapembeza. Right, pakanaka. Pavakutaura kuti zvorume neukadzi vanga pasina, hazviri kuti hapana muoso, handizvozvo. Pane zvakaitika kapamwana, handizvozvo. Pane madhamages anobatirwa papi, mandinzwisisa. Asi kungochete nyerwa tinonokawo tine chidokwa chokwa nemufaro zvinopa tinonoke kubata zvinezvitaura. Amai ava ndimati vakatotenga grosari vakati daida kusiya zvaitika nokuti uyu ndinoita sei kuti ane rekodhi nechekare mandiwanazvatutaura inotozivikanwa naamai vani mandinzwisisa. My advice imwe inoita sekuti wane nhamba dzaamai vacho. Mai vacho nhamba dzavo manje hatina bhozi nhamba dzatakapuwa dzatakazowana tichivataura kuti ndomamirira akatapuma bhozi mai vacho vakulanda. Saka mai vacho ndakangwashaidza meseji tichivataurira ndakashandisa kunya bhozi nhamba dzakushandisa kumuzimbabwe saka ukadziite kufona asi pawhatsapp. PaWhatsApp zinei? PaWhatsApp idzodzo munombowatumirawo pikicha yemuzukuru wavo ka pikicha yemuroora muwanza kuti motovati zvino zvatanga zvinhu zviya izvi handizvozvo. Isu ndoda kuti mundipo nditaure nawo kubva apo kuti mwana taakumuda kudai akavhiringa mwana wechii wevamwe. kuvatsanangurira ndozviro zvakazoita mwana ivo vaenda ndakatovatsanangurira vakati oinini zvamataura nazvinhu asi zvivana zvinonetsa because ini ndakuzama kutaura naye mameseji echo erufoni mapindiro avakandipindura vakati mwana ndakazama kutaura naye asi ngoti zvevana vanenge vasinganzwisisi vanonetsa unotosheya kuita sei. Saka inde ndangoto iyewo handine ndakungomirira kunzwa zvaachataura ini pembidzo rakapindura. Saka ine ndakangovato asiwo zvati zvedu asi hati kuzotizorengana mangwana nezvakaita. Nhamba idzodzo ndodzida kuita dzake iye mukomana ndodzida ndoda kutaura nawo ndega womene handizvozvo. Saka tisangane musi waanaine ndataura nawo papi pakatara handinzwisisa. Dare redu rinopa mikana inotenge mitatu futi kwashaikwa tozotonga izvimusi. Asi kanyaya yatongwa usipo zvinoitika ndezvokuti inongonakira chii nyakumagara zvaataura ndo zvatinongoita sei tobva tatuma wakomana unoteera zvinizvo handinzwisisa. Ndikupandwa asi zvokuuya ndikungotanoya kuti takatoenda nemupurisa wacho pakongo takatovaperekedza kumba kwacho takatoenda tese takatomuona ariko akatoti iye haasi kuda kuti kuti arombaziwe kuti ndozvaakaitawo kune dzimwe nyaya dzifunze akatoti angati kundetaura kuti isati lauri kuita nharo kwese papapani pavo takabuda takanotaura kuti kwegeta akadai ungarifambete tichitaura akatobvunza mupurisa wacho kuti ibhaibhiri reremoya nharo akati aiva chibhaibhiri mapepa ndaoyandaoese kuseva iwe kuzi kuriwa kudare handiti anotishero unomuziva here akati inini kudare kwanduye kuzi dare ramako ndishedza handisiya kuzi dare randakaenda nokumiti nekuzuramiziva iri handimbokubi pepa wakandishiverenga unzwe zviripo kuitira kuti chi ozouya kupi ozozvira wega nawanza unogona pamunosara kufunga zvokukwanisa kwese ouya ndozvipindure nyaya yako akataura akati ini handikwanisa handitosaini pepa racho handitorona ende haana kutotambira kana kutoruona kana kuribata. Maita zvakanaka kutambira kana kusatambira pepa hazvirambidze nyaya kuita sei kutonga mandinzwisisa hazvirambidze kuti madhamages enyaya kunotorwa kukanganiswa kukaitwa mwana wani wenyu mandinzwisisa. Matara anotozivikanwa mazera awo ementenensi inoperawo kumentenensi aitaura zvipfuma kana zvava zvipfuma zvinoenda panani pana shangamiri vangongo vachizvitora neelevation yechirungu but kana ichongoziva kuti unoroorwa kwautaniziva kuti mazera ari chii aripo kana usina uzivo waroora unodzirikwa uya kudari kwani kwashangamiri mandinzwisisa. Zvipei nguva musi wa9 neikataura naye tomuonesa munhu auda dzidziso wouya kana asina tinomuziva kuti tinotonga usiku hazvirambidzinotimutaura zvamuno kana mukazinoda muke 5 or so hakuna anozviramba nekuti yanenge asina kuita sei asina ndiwo akapanana achimunyepera zvekuti dai asinganga akangogara akataura pamwe dai akataura murume aimuroora ndiwo igara nayo
iye ogara nayo haachamudi ezvamutora nezvinhu kuyoita sei zvinoitika kuvakomana vamazuva ano. Imi makatadza kuona munhu wekuti achadya kumondo tiwedzera zvinhu zvishoma zvamataja already pane zvaaikuudzai handi mabasa handisati ndamboona muwashanti wanzi zvakati ausatanakuze chimwe chetoboti aiwa wedzerai zvishoma zviri papa reke kutanga handizvo already ipapo zvazvakuratidza kuti munhire itsotsi remakoko handi mazvibata ameno makamumoa muwashanti machaji oti wedzerai zvishoma zviri papa ipapo ndopaifanotora kautoona megoti iye haisi mhando kana iri mbeu haidyarikei asi ndechandakuenda ngoti chete ndakazvikununuka kuti nguva zhinji ndeusiku ndokuti papa ndakauya December January ndaitotarisira kuti ndikasvika pasina zvaitika nokuti zvinhu ndakatoziva nhumbi yandandogura papasina chekuru chaita kubva ndakuti gaichimirira ndapedza basa ndavhara kubasa ndozoya kumba ndokuona kuti zvakamira sei ndichisvika kana kusviko ndomambira zvazvava zvakaita saka zvokuti dai ndakasvika pasina zvese izvi pasina kana zvokuti mari pasina zvawakaita naindindosvika zvokuti aitochikoti ngawadzosera vechi nhumbi dzavakapanana uyu woenda kwako yoda kwako woita free noupenyu wako woita free noupenyu asi manje zvakazoramba nokuti pakabva pazvisvika pakaita nyaya mai ane zvaaida handizvozvo asi zvaaida uchi hwaaida aitadza kuhumora nekuti nyuchi yairuma anzwisisa ichiti handiite izvi kana usati waita sei wandiroora manzwisisa kwete kuuya kwamuru yanga nyaya yekuvhevhetedza nyuchi kuti isarume ndigone kuwana uchi wandiri kuita sei wandiri kuda zvino akawanaka uchi kwacharambira achida nyuchi handi mapana pane nyaya ndo pane nyaya yacho yese kwese kumhanya kuonekera kwaida kukuvhevhetedza kuti awane zvaari kuda chete pamwana upi saka variko vanhu vakadaro asi kana zvavaripo vanogadzirwawo zvinoenderana neunhwani hwavo chivanhu chiriko chinovagadzirisa chitobva waswatanudza kuti wave vana vakaita sei vakanaka vanendura tikamuregerera anopedza nyika izvi hakusi kwekutanga kwenyu kuenda kuonekera vandinzwisisa matauriro ake nezvamuri kutsanangura zvishoma zvaakaita zvikuratidza kuti atova neexperience ane 4-5 vanhu vaakarowa netriki ipi imwe chete pamwe ari tori kumba iyei futi kutodziisa kuti zvisanzwiwe angonga akatoitwa luwadi netriki futi ipi imwe chete iyo achinzi ndakuzika ndaonekera kumba kwenyu chiko chasara ndatova murume wani saka zvinoitika ngatitanga nemusi wanai tione kutosvika papi